Amen, Mama. Atirure gerere kuma kangaringi fancy nenendiri dofori no kopa hasi kananda kopa mimo saso pipa kanandi katindini mafupa amena zotindi choicho chipoko cha sayoro nandi chimanyonge mepa hasi gagagaziri wanzira kare sakandi kumire papa tikati dofora kangbara no kopera ndai dangore randi chionera komangu sauru pava kasira magitari topanda tangira tikati vau sekuti Nindiri sauro tu chero sinama tatu Varababudam tutu Veseve kuche kutu Vanapanam sutu chero vari vatatu Dakuchincharu tuku pusura kunge kutu Pikicha mantora pikicha veku pikita veku ziva kuti basando ita Pandore kita kupopota Amen Amen Hairo trusi Dubana ufraga ngwara no kopera Good pattern. Yeah man Yuti Garashi Tikatotesa vanvese vakazotanga kuridza magitari vamacho kutona macheso vamwe vacho vakaona zvakata vamwe vakaona vakaona kuratidza kuti hakuna munhu angangotanga zvimwe zvinhu zvaasina bvira akaona aisa mupenyu chaimo chaimoka tichitotera matsimba anamukoma kuti zvinhu zviite zvibhalanse saka ndiri kukopa saka ndatadza kukopa vada ndikope chiwo right